Soromoni Soromoni unogadzira zvose kuti temberi ivakwe. Zvino Hirami mambo weTire wakatumira varanda vake kuna Soromoni, nokuti wakanga anzwa kuti vakamuzodza ave mambo panzvimbo yababa vake. Nokuti Hirami wakanga achida Dhavhidhi nguva yose. Soromoni akatuma nhume kuna Hirami akati, Munoziva kuti Dhavhidhi baba vangu Vakanga vasingagone kuvakira zita raJehovha Mwari wavo imba nokuda kwehondo dzairwiwa kumativi ose, kusvikira Jehovha avaisa pasi petsoka dzake. Asi zvino Jehovha Mwari wangu wakandizorodza kumativi ose, hakuno muvengi kana chimwe chinhu chakaipa. Zvino tarirai, mwoyo wangu unoda kuvakira zita raJehovha Mwari wangu imba, sezvakataurwa naJehovha kuna baba vangu, achiti, Mwanakomana wako wandichagadza pachigaro chako choushe panzvimbo yako ndiye uchavakira zita rangu imba. Naizvozvo zvino chirayirai kuti vanditemere miti yemisidhari paRebhanoni. Varanda vangu vachabata pamwe chete navaranda venyu. Ini, ini ndichakupai mubayiro wavaranda venyu sezvamuchareva. Nokuti munoziva kuti pakati pedu hapana munhu unoziva kutema matanda ungafanana navaZidhoni. Zvino Hiramu wakati azvinzwa, achinzwa mashoko aSoromoni, akafara kwazvo, akati, Nhasi Jehovha ngaavongwe, iye wakapa Dhavhidhi mwanakomana wakangwara kuzobata vanhu ava vazhinji. Ipapo Hiramu akatuma nhume kuna Soromoni akati, Ndanzwa shoko ramatuma kwandiri, ndichaita zvose zvamunoda pamusoro pamatanda emisidhari namatanda emisipresi. Varanda vangu vachaaburusa paRebhanoni vachiaisa kugungwa. Ndichaabatanidza aende negungwa sezvamuchandirayira. Ndicharayira kuti asunungurwe ipapo muagamuchire imi mugoita sezvandinoda, muchipa vanhu veimba yangu zvokudya. Naizvozvo Hiramu akapa Soromoni matanda emisidhari namatanda emisipresi, zvose sezvaaida. Soromoni akapavo Hirami zviyero zvine zviuru zvamakumi maviri zvezviyo zvive zvokudya zvavanhu veimba yake, nezviyero zvina makumi maviri zvamafuta akasviniwa. Soromoni akapa Hirami saizvozvo gore rimwe nerimwe. Jehovha akapa Soromoni kungwara sezvaakamupikira. Hirami naSoromoni vainzwana, ivo vaviri vakaita sungano. Mambo Soromoni akadana vanhu vechibharo pakati pavaIsraeri vose, vanhu vechibharo vaiva zviuru zvina makumi matatu. Akavatumira Rebhanoni mwedzi mumwe nomumwe zviuru zvine gumi, vachiravana. Vaiva paRebhanoni mwedzi mumwe nokumusha mwedzi miviri. Adhoniramu ndiye wairayira vanhu vechibharo. Uye Soromoni wakanga ana vatakuri vemutoro vane zviuru zvina makumi manomwe navatemi vamatanda pamakomo vane zviuru zvina makumi masere. Vatariri vakuru vaSoromoni vairayira basa vasingaverengwi, ivo vaiva nezviuru zvitatu namazana matatu vairayira vanhu vaibata basa. Mambo akarayira vakaputsa mabwe makuru, mabwe aikosha, kuti varonge nheyo dzeimba namabwe akavezwa. Vavaki vaSoromoni navavaki vaHirami navaGebhari vakaaveza vakagadzira matanda namabwe kuzovaka imba. Tomirira ipapo kwanhasi. Mwari akomborere mashoko ake averengwa. Pane zvimwe zvinhu zvabuda munyaya iyi zvandoda kuti mubatisise. Ukama hwakanga huripo pakati pani paDhavhidhi naHirami mambo weTire. Vacharangarira kuti Hirami uyu ndiye Huramu Abhi here kana kuti Huramu Abhi ndiye akanga ari mushandi waHiramu. Mazita avo akanga akafanana. Mambo weTira nemushandi wake mukuru wakanga une unyanzvi hwokudoba doba tunhu tunenge tuchidiwa mudzimba twegoridhe, twesirivheri, twendarira, micheka nezvimwe zvinhu zvose. Saka imi munoda maketeni keteni nemakapeti kapeti maitoenda kwaari mobvunza kuti tiitirewo something ka okutsvagirai zvinhu okumecheserai onotsvaga futi nefenicha yamunenge muchida mumba muya netumwe tudobwa dobwa twose tunoiswa kumadziro tunoiswa pamatafura tunoiswa pose pose aingotsvaga handiziva kuti mazuva ano pane vanhu vanoita basa iroro kuti munovati chii havana kufanana zvavo sahuramu mushandiri wahiramu asi varipo. Handiziva kuti anonzi chii mabasa avo. Ukama hwakanga huripo pakati paDhavhidha naHirami mambo weTire. Takada kuhutarisisa ukama ihwohwo, tinoona kuti hwakanga hwakabatira panani? Pana Hirami. Hirami waingoda Dhavhidha sekudiwawo kwaaingoitwa naJonatani. Ukanzwa Jonatani mwanakomana waSauro waida Dhavhidha, zvikanzi Dhavhidha achibva kumombe uko achine ndove dzake, wakapuhwa jasi rokupfeka, nguo yemukati neyokunze, wakapuhwa nebakatwa kana kuti nomunondo, wakapuhwa nemamwe mabape ekusunga zvichida pamakumbo apa. Zvikanzi wakapuhwa nechi uta nemiseve naJonatani. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi Dhavhidhi wakanga wangobva nechifuramabwe chake chaakarovesa nacho Goriyati. Paakaonekwa kunzi auya anenge ane gona kurwa, akadanwa naSauro kuti ashandire mukati memba yake. Zvikanzi Jonatani wakamupa zvinhu zvose zvaakanga anazvo izvozvo izvi. Zvaitozikanwa kunzi izvi ndezvaJonatani izvi izvi. Izvi ndezveushe izvi. Ndezvemwanakomana wani? Washe. Uchazogara pachigaro chababa vake kana vachinge vabva. Muri kupaona? Vanhu munobva makurumidza kufunga ino. Zvakanaka chaizvo chaizvo kuti mukurumidze kufunga. Rwakanga rwuri rudo rwakanga rwuna Jonatani kuna Dhavhidha. Asi Jonatani wakafa. Wakafa nemusi mumwe chete wakafa baba vake navanun'una vake. Vainzi vakomana veimba yaSauro vakafa musi mumwe chete. Nyange kwanga kune vamwe vakomana, asi vakanga vasingakaundwe. Vakanga vasinei nezvekuita neimba youshe. Munopaona? Zvikanzi Dhavhidhi wakanga una vana vakawanda, asi vatinokudzwa vashomanana. Vatinokudzwa vashomanana vakanga vakawanda vana Dhavhidhi. Vatinonzwa ndivo vakanga vari important, vakanga vakakosha panyaya dzake dzoushe. Takazozviendesa kuna Tirami, uyu mambo weTira, anozopinda Dhavhidha wava ishe weIsraeri yose. Dhavhidhi akanga asina chinhu. Murikuzvinzwa? Wakanga usina chinhu, wakanga ungori gororo zvake raingopota richinoreidha richiba. Maona manje? Wakanga uri mutungamiriri wehondo, kubva pautungamiriri hwehondo nokupamba ndopaakadzidzira trade yake iyo yekungogara achipamba pamba. Nyange zvake akanga asisiri kuita ari pasi pamambo, wakangoramba uchiita zvinhu izvo zvokupamba pamba. Nyange paakaenda kuna Akishi, paakabva Kishi akaenda kubako reAdhuramu here, handichaziva mazita acho, waingoramba achipamba pamba. Asi paakauya kuti azova mambo akanga asina chinhu, nyange zvake aipamba kudaro. Wakanga watora guta ravaJebhusi. Akanga asina imba kana kuvaka kwacho imba hataiziva kuti aigona here nevanhu vaanga anavo. Asi munhu wakamuvakira imba yake yokutanga yekunzi Dhavhidhi ndibaba vemba ava kuzoita imba manje ndiHirami. Zvikanzi wakamuvakira dzimba dzake dzose. Anga ane imwe imba kudondo reRebhanoni, anga ane imwe imba paZiyoni, guta raDhavhidhi. Muri kuzviona? Wakaitirwa zvose naHiramu, kubva kuvavaki, kumatanda, kumabwe nezvimwe zvinhu zvose akavakirwa nani? NaHiramu, mambo weTire. Saka ukama hwavo hwakanga hwakabatana huri hochekoche, hwakasimba. Ndoda kuti muvhure pfungwa dzenyu. Ndoukama uhwu hwakazoita Hirami naSoromoni. Dhavhidhi wakanga afa. Soromoni wakagara pachigaro choushe. Hirami wakava neukama hwaakanga anahwo nababa vake naSoromoni. Soromoni anga ari munyengeri zvake. Nekuti tinozonzwa kunzi Soromoni wakanyengera ani? Hirami. Kumashure, kumberi, no, tingatokuti kumberi. Soromoni hameno kuti anga kupindwa nemweya yakaita sei mazuva iwawa. Zvekutenda nohungwaru izvi zvinenge zvanga zvakumurashika nokuti unopindawo panguva yekuedzwa wokundikana. Zvakanga zvaita saSauro zviya zvekuti akanga agarwa nemweya wetsvina. Soromoni akanga agarwawo nemweya wetsvina. Chimwe chakanga chiripo ndechekuti aida vakadzi zvakanyanyisa. Zvikanzi vakamunyengera haana kuzoziva kuti chakaipa nechakanaka ndechipi. Wakatanga kuitawo zvezvifananidzo sezvamunoita imi. Wakasvibisa imba yake, wakasvibisa guta rake, wakasvibisa nyika yose nezvifananidzo. Zvikanzi chimwe wakanochiisa pamberi petemberi chaipo yekuti temberi unenge wakatomona wakatomira uri muvazhe yetemberi. Wakatarisa nechepasi kumusoro kune chimwe chikomo waitoona chifananidzo chiripo chakaiswa naSoromoni achiitira mumwe wevakadzi vake. Wavaka chifananidzo pachikomo. Temberi yakavakirwa pai pagomo. Wainzanisa temberi yaMwari ine zita raMwari wakamupa zvose noushe hwaanahwo nohungwaru hwaanahwo nefuma yose yaanayo. Wakaenzanisa Mwari waIsraeri nechifananidzo ichocho. Zvirangarirei, zvitarisisei. E, mungandihwandisire kana kuti ini handione zviri mukati. Mungandivandisire kuti zvii zviri mumwoyo menyu, zvii zvamunoita isu tisingaone, tisingazive. Asi imi ndimi munozviziva. At least Solomon aiti ari zviri pachena. Zvingozikanwa kunzi a Solomon anenge akupenga mazuva ano. Muone tarisai zvaari kuita. Imi munenge mavanza zvese neupenzi hwenyu. Tichingoti tine vanhu vakati kwesere, isu tina mapenzi. Ndimi munozviziva. Ende mberi nenyaya yedu. Ukama hwaSoromoni naHiramu. Ukama hwaDhavhidhi naHiramu. Tarisai chimwe chinhu chakanaka ipapo. Zvakanaka zviri kubva kunani? Zvakanaka zviri kubva kuna Hiramu, mambo weTire. Makaverenga nhoroondo munonzwa kushata kwenyika kwe, kwe yeTire. Yanga iri nyika ine upfumi zvayo, asi munozonzwa kunzi kushata kwayo kwanga kwakaita sei, uyezve yakaroverwe chiiko naMwari mazuva aakaparadza Israera kana kuti Samaria naJudha neJerusarema. Munozozvinzwawo zvenyu. Asi apa tiri kuona chinhu chakanaka sokuvaka kwaakaitira baba vake Dhavhidhi imba yokugara kwose kwose kudondo nemuZiyoni. Hiramu wakavakirawo Soromoni imba yokugara kudondo neimba yaMwari.